Good evening, Zimbabwe, Maswera Seko, Murie, Zimbabwe, Africa, the world. My name is Tunde Mtsindikwa, aka T-Bone Matava Media. Nasi indineswa ndakunzira panapa nakuti tifamba mu street aditika ndakabudikira pa mbizo imkwekwe. Tumanasangana na makuruwani, the legend wemuno vanonzi ivo DJ Fydale. Nasuda kukurukura navo. So DJ Fydale, tutasvika upanga totoshika. Totasvika sei izvozvo tusitaura. First thing jada kuziya kwamuri. Mafanza noza DJ Fydale. So can you tell us kuti munonzani? Inini name yangu Fydale. Ndakazvarwa kuisa hospital kuvisina. Alright. So mafanza anokuziya kuti alright. Kuzoti muzosvike pa Fydale anditi. Kuzoti muzosvike pa DJ Fydale the Don. I know kuti rine surname yaro. Zvakatangira papi? It's a very long story, right? I think Sarang Tanga ndizvipa. That was pregnant settled. Yeah, ndaiti father for Galisi. At that time ndaito I don't remember this song and I but at that time there is a beat in radio. Like you remember that radio and that's what we film, right? Just to tell them. So it's a proceed. Lieutenant Fydale. Lieutenant Fydale. DJ Fydale. But at that time, Fydale was with F-I-D-E-L. So why is it Agamirazi? F-Y-D-A-L-E. Since I my master's degree, my records, DJ Fydale Don. Alright. Okay, so DJ. Funny, and maybe Monongo like a short story. Before Muslim music, life in Kanakura Queen, Kamakura say. Because I know most of the people on the background, they're going to push out with us with mapping them this field. But you look generally like my father, even one, but I'm not but I think it's a little more great fight. It's like that time. But there's a record. So I like it. My name is I told him father, I was at a great level. It was just natural, like, especially my days of Christmas, because my records, didn't my place. So I got on my cassette. Then there was a time now, I remember, my shops to family was a is it married to the one who link cassette? The latest was latest at that time. So, at that time, we were $2,000 were sessions. I was going to information for Guero. I told the Pano Roma session. I cassette, but before we got to the cassette, but Muya was a French children that time. But this was my best friend there. That is why I'm a Vegas and I represent a big man. Then the most partly, because we have to be influenced. Remember, face of that again, I know Japan, came to Bush, Arabama Sas. That the youngest I get it, but I found a Bush.
ndazoti aigara Panama. You're trying to say that here in this Padeni Panama do paigara ayo Panama. Also do like music machine akuita but do kana influence that because that guy can influence us because even kutaura patwa nechi aitaura izarera after that was just to pinga mari because that time I had that kwa school ngazi na music school. So that time I do kana zenzo pinda mazviri. Akanipa makaseti. There was cassette Charlie Chaplin. Take 1 and take 2. Charlie Chaplin aiwa malive. Ndio mazaisi malive haya kuti kana kataka kuona kuingira. Then kwa wata ina it's a buju. Kuvoita Voice of Jamaica. Makaseti wonder even now what makaseti at that time. Then my first CD I think ndakatanga kuti CD rangu rekutanga. From there, I was a face and in the same school. I even knew 1 year, 1 upper year. So I go share my cassettes. I was with the face and crucial way, no man's Joe. Every sound rather is fast. My sound system, right? That was 2002, 2001. That's from 1 from 2. That sound now, that was where I get my first CD. 2001. I see the last one. 2005, that's when Black Identity was born. Okay. I was 4-5. That's happening in Dawsa. No backers were Black Identity. Nini na MC Shadi the mind. I'm just taking you as a sound man. MC Shadi, how could I say? I was good. By far. I was not by far. But he was one of the veterans. He was one of the baddest MCs. In the Jagada lag with combination I'm supernatural born talented in music. I'm like I was go Park Select. So fast forward ndamatongoramba ndichiita zvanandichiita ndiri toners chiloda music but ndaibata mafresh. So our first year takaenda ku Soundman chete just tell us a promotion zvita sei aside. Alright, Soundman say DJ right just just good. So zvakazonoitika zvokuti 2006 taurenda Harare mangoma. My first ndakafona phone na mwanzi Joa. It was big sound in Zimbabwe and still one. Harare was in chip night club. Staying in Ngonzo, I never been in Harare. How far? Yetu kungro guest was a clash. Was one beside the bomb memory. By now, just no clash. Inini because I started with my clash and it was serious, no for us. And I end. I found out to tell why don't you have newspaper? Do not Saturday Maxino no move out. That's what you because that video from me out. Travel training and Garasha the Ama. Okay, in the tunas. Shika paper. Garasha Danaja is more than zero. Pina my guest. Shadaba the mic. The Roma Ributa. Why is of 4 songs? Probably Moara Jam 1 number 1 2 3 that was 2006. First time I'm Pinda. I got 2006 I just the Roma Ributa. What is it? The Roma Ributa. That's 3 songs, 4 songs. Operate with that train with the book. 4 songs. I don't know DJ box. Was one of my teacher. But I didn't know at that time. But when I went there, I came to realize some things. Certainly, even good that he was a Jamaican. I did a part of the I did ask him that time. It's late now, 2008. So back then, out on the CB, I did the house just after now. So she was old, that's why you think that but I put another one on which you would take now. We're not going to thinking but that's not bad. As I said, you know, money, how far I would have been at 2 months. Which I even never went. She never went. But I was. It's not over. I was going to
Kaswera takatokura mbao takatogara mara mshiti papi aiwa handazivi magara akadzoka dini but chakanoita kuti musiwo tine mangoma atakanzwa achiridzwa takabata malinks so that interval yakaramba ichienda every now and again yairamba ndiende varani kamwedzi ka1 takakupinda maklash saka ndakutoenda kwayakoya ndopandakanotakabata mafresh because zvairidzwa memene mundaraunda but munokuekuendaigona kutakana 3 months 2 months chiridza song pasati atomboti kana hwana anoiziva saka mifamusheni raitoya akafidona fidona shati kusikuaita madhanzi itaitoona kana tianza toda chedu vasina moto toaridzei patosvikauriza totovhura honde ende nenyaya ndaibhena macds wamaigona kutongouya ndaigona kupisira munhu kana ka 20 seconds kekutanga kesong nokusiya daro raivanhuese apa kanenge ine tag kumberi saka 2006 atingi ndakazoita computer kazoita p ndaita computer beside that nandalinga neimwe brother yangu ndipate sound that time and Blackstone neimwe spoken line sound imwe brother yangu Blackstone ndo yekubamba feni chera page was my brother he helped me a lot was off is another role model wangu because unomkwekwe ndai angakadziya angakadziya was one of the baddest selectors kuti I don't know Blackstone yange ndoyetu akavare time but inini mai pandakapinda musystem vakatanga vanhu vakawanda masoundmen akatanga kulinga izvi madj vana Brian nanani vese vakatanga kundipinza mumateam avo because ndaibata mafresh but vana Brian anga ari masalad even though vairi wachi mangoma but vaida kasegment kemangoma so ndaigona kuisa mabackground chisechi marecords so zvakaramba zvichienda so 2006 takaita inonzi Harare 100 sound 2006 inenge ine 100 madj kusports center kudara kusports center kwaive nemc contest nesoundman contest kwanga kusina apa makazoita zvekutedzwa ikoko futi aiyo taitorejesta munhu aitorejesta 100 madj from all of you know that clash inondirwadza because ndandane malingi navanhu vakawanda panofesa kunzi macho chichichichi unoziva takanoridza first round chichichi ringi ndandasara tiri 5 takagara so tinasi kuziva kuti munhu wandiri kuda uno maiswa versus tasara tiri 5 out of 100 munhu wandaita versus naye ari pamashure pangu apa saka ndorotaura nemudhara kuti amudhara tiunoridza song iyi ndiyanotambura nayo takunonoti tinopinda pastage yakamira paplayer iyo yakamira paplayer iyo kwakunorova kweti amuseku ausisina song like unochisa chimwe song iri different from 2006 7 8 I was just rising kuharare ndandatove nepower because ma10 sound ndairidzwa kuchuma ndaitoma wina the only person aindikurira most of the time sometimes aizi Mike Dax so the rival yangu na Mike Dax vananoziva mna Mike Dax started like 2006 tichienda ende kuno pane mwe segment yada kutaura pane murungu kwatairidza kodemayo solos DJ Stavo aibata mafresh panza saka aive necomputer muoffice make aingodownloada machuni DJ Staff ava ndo DJ Staff vachingori kwana nhasi vaibata machuni but waiti ukaenda pacomputer yake you could get some new music or download. I remember muna staff ndakanobata mafresh akawanda pane imwe chino elephant na Rihanna takari remix anorivhura muchubhu muyana ndaivhura mandana kutovhura marecords muchubhu pane mariti makawanda ndakuvhura ndoti I was the first person in the Zimbabwe those songs tonoti iyi hamusati mamboinzwa introduce ndototanga toteerwa nevanhu vachiti pochi mangoma zvasisumbirikana zvekwekwe but staff help because somehow then kwakazitoka mukasoftware mukazouya akainzi line 1 vaikona kuti kuenda pakompyuta kakainstola vaimbosecha so DJ Fydale ndakambokumise ija story yacho irikuenda inini handinyanyoziva nezve DJing but inini ndinonyanyodza kuti DJing ndokuplayer music so ndinoziva kuti
apa panguva yemakaseta manyazozvifambisa sei obvious kwaitowa magigi madhanzi maifambisa sei pakuselectera vanhu that character was not a DJ. So I don't want to be in that. Okay. I was not a DJ. I was just a fan of music. I was a collector of music. Okay. I was still collecting until form 1, form 2. That I go fan. Okay. Yeah. So Dali Gwani team here. One of the late Crucial Ray, my brother, I got a 5. I got a 5. Then we put Mine's the Snaky Joe. I think that gang have a worry, but I got 5. Vagafone of San Rollins first. So there are no links for them. Face and the choker. I know who is good as I put up for a poach. I already book. I think we're thinking of a city. So those guys, they have let them go out mind. But I'm going to cheat. What I want to cheat again is first because the kids. So if you had a fake, I got a mama, this was my child dance. We saw the road, you're a piece of it. I got them a pan and never mind my pan and cheap. I only got you the never some the pan and cheap. I was the one who like push a chin in the show for my big rubber, no pin of that was one I just said, I never about a big. So, but I was telling I would have no pin, I'm system money, reads out. I say, I am a bad swap mic. It was this other time, a dancing when I get on the schools. Oh, what I said about. Oh, when I got up on school, but my guys are but I make chichi. So I experience the area of the so I think we're kind of south. Kind of south in Kisar. Katanga was school treasure. And I go Zambo, Massidiam. I think first gig and Katanga could read that. That was Zamu school. There is the school design and also design or even my chance. They know. School table Paka with our DJ Brain, we have a dance machine. The man's variety kings or team revenue and disco. That one tell me which you don't know about it. Plus, my city out there, Magica. Angas, my city, Nuchaga, my soul. One way call it a music. You know, like this. One and got to playlist. But I want next. Yeah. So that was the setup. So from that time, I noticed 3, 4. And I'm not talking now in a 4-5. But I stand on it. Okay. To read the letter stories are trauma seed kind. I think the end of 4. I think the form 4, not form 5. The end of 4, Lokumira brain, she should have been a bar. Mom, piece of peanut butter. Before, but I end the bamboo. I don't have by piece at that time was the hottest club. The pin that DJ Brian thing don't have any machine in a dick. I told them, my pizza, I got this pizza. The hottest place that you might drop in. Pina pepper and Pina, John Manamik. The poem she never on 2 songs. So, Pananda, form 4, form 3, somewhere there. They know who you're with DJ Brain. I don't want the DJ Brain and DJ Ticket. I come. Mine's Manix. Where is the oh, you're not going to I know who the next Mamma Dara Pocas. Mason could be always was not any to my city strong, and I'm so they call it always. But sometimes some of my never watching. I go to a machine or go to 1 song, 2 songs. My dad away in my bars, and I'm going to 2, 3 songs for this auto machine or a resumption of voices over. Fast forward, Ramon Bosch, I didn't need. I have a passion for music. But I music young and I'm Unapanya DJ video. Apa pane izvo zvakadai musafutika kuti parising ipapanguva iyoyi apane mamwe ma-DJ aitira kuti muchida kuti mupinde pachunhu vana kusetera gokora imwe kudhara ma-DJ anga ari mashoma ndikati gokora but even now chero ndikaita show in personal handikwanisi kupa munhu platform wandisingazive kuti aukudiziva saka at the end of the day kune umwe munhu unogona bad mind but kwandiri inini the way yandakadzidza music ndosaka nasichesumuna it's pane mamwe maplatform ekunoona munhu akatora zvataura is because iye haasi kukunzwisa haasi kukuziva kuti upiwe basa racho maybe you are not fit to do that job. So no setup yanga iripo. So fast forward ndakakura manje keke so pane ndakazo inini chakazonyanya kuti ndipinza mtown manje ndakaita 11 yangu iri ndausi kutown. Alright. Saka ndapinda town. Maisa mtonazi. Jonas chipinda mtown. Saka ndati chinopedza gwashi pakati pegwashi ndaitiza gwashi.
Nenda pane mufesa anzitete nanasachiri kumutana anobhena masidi aibhena masidi that was 2005 ndoenda paipai ndinogara achibaya vachibaya makombiyuta avo indazambozve kana kombiyuta kana kubaya but aivodzidzira kubaya pesira tega andisiya manje ndichibaya kombiyuta chinoda music china gwazhika madenzi wavo fast forward ndada kutogona zvekubaya makombiyuta ndokugadzira ndichiri gwazha saka vanhu vakawanda ndanda kwanisa kubata music at that time I think pane mashure ipapo 2005 2006 no sure the year pane pakabuda manzi masweat party to radio ane pane Keputoni na Binimani ndakapo CD roro rinywan that was Don Corleone production rinywan saka mboenda kana anyway ndaenda ku 4 kana no sampler kwa ni party mwe pane mwe sound of trends guys unlimited na DJ ma sound man Karai ono nani na ndo mwanzo shingi mwanzi Jenzo zostera kwa directors in the millennium. Okay. Makubla wa voice bro. Salama wa busy but it was big at the dinner. So before ndaenda kupata ndakaita ngambita sound wangu renzi ke place kwata meno nemwe the late kwa mwenzi yashangara. Then ndo banazo makura zeko tanga nani dori mafuva. Oh, ngazo jina na nimwe timu yangu ya Bananzi, Gaza na Disney. Timu loro ndakambopinda ndaipinda ndazvinasa ndane zvangu ndaipinda vanhu. But ndaikwanisa ata music. So apa pachange of pakazonoita zvisumuke manje. Ndakabva ndabata CD remasweti. Saka kwata sampler masongs pangu easy. Mamsimba. I am next much more in Cold Spring. Saka ndinopinda Cold Spring muyamwe. Kana norikuwa maridhimu. Keputoni Binimani machichi paridhimu renzisweti part 2 saka panzi paiona shadi unozaivisa pakati mfanane mangoma akaita ndakuda panzi zvanzi musikunoridza here ichi kupati kana ndikunoridza ndara ndasada kushanda navo kana ndikunoridza zvikanzi handi shadi handi pati ubva pa4 because just walking distance pati yanga iri 4 ndafamba ndasvika pa4 paipari papati paipari ndokundiroridza ndanomufana chi ndimudzaitesi apa ndine brand new ndarangoma ndarazvakaita vanhu musoka ndara ndikunyepere ngamba nemaelders like mabig guns vaiva vakadziya vaida but ndikakutaurira kuti musiwo ndo wakaita breakthrough yamgozi vanhu vawanda vatangoda so mamiriro angaita zvinhu panguva iyi sekuona kwangu nditoona kuti since mangoma aitofamba nemi nemadj which means kana munhu aitira kutonzwa mangoma mafresh aitokutera ikwamuri which means dhanzi noyo rakatodii rakadaiso but that time now ndasati ndakutongobata ndasati ndakubata machunu I'll go forward you so ndanoorowa marekodzi aya nandasimba guys and I forgot to tell you town manje nandatoine shop yangu yandanda kutoshandira mumfesa akati pakombiyuta pachirodzo building ati anoda kuti ubhenechi ma-CD ndaidaro kubhena ma-CD chiloda pangori ma-flash pakutoine ma-256 MBs not magig ako 256 MBs nema-128 MBs ma-flash roberana mangoma 3-4 ndaravhaita se ndarashatiwa vaya musemani amfana kunge ndina sound iwo hauna uchi sound saka ngatimbobatana tichechi one sound that was 2005 that's when Black Identity was formed. At that time manje ndakakushanda na Pictures taive neshop yedu yekubhera ma-CD in town and zvamufana wangu tichitanda kutoshanda tibhera ma-CDs iyayo zvanga zviri zvinhu zvake but I was working with him now because ndaibata chimafrechi chikati shop ngatite opposite team opposite team so ndakubhera ma-CD chidai so inini manje ndamutown pa first mutual paive neinternet cafe iri kumusoro saka ndaigona ndikapinda makuseni ndonosiyanda seta machuna ari kunetsa kana kusecha kuti Binimani downloada zvine zvingori zvinyuwana kuti si kuti Binimani chichichichi machunu manyuwana then maweekend ndonopinda kuharare ndonase ndonowapedzera nemavhurechi paive nelaimwaya those were the days saka all these years 2006 7 8 9 taienda kuchukunzi kuharare sound yacho ku 6 post singawini I wanted to how many years muchitry
6, 7, 8, 9. 2010 ndo pandakawina. Since poseni amunoona inozadzwa nemaartist yani. Taizadza sema DJ. If I tell you kuti kwakune mavideo time yacho iyo, nhasi I would be proud of that. Because chakaitika gore rero ndechekuti wakamona vanhu vese vachicheza vati iwe that was the year yekuti even anasi handisvikagara. That one was the MC. Ndashadi. We won that 2010. 2010. And the song. A winner. So for my winner, what was the prize? I'm not sure. I think I got $100 or Oh. It was longer for years than that. Only $1. I think I don't even know. But I guess this is what did for my records. There were in India ever since their music. There was never any show in Garikayi. Maybe 2014. But 2000 and looked out for 2000. But I'm so undergoing show the man. This is to Shanda, the one of mine, because I played the music. There was never, it was out of passion. I don't put it a man with my show. Details was old and tight. It was a struggle. I was a writer, I said, even my traveling. I tell you, even my shows, I was a train. I couldn't train it in this story. I couldn't train, but it's a good for my records. I come from my records. They have two good for my records. I want to So from there and the you don't go to the party and Jerry mission or the two and contribute for rise young. Personally, I would not say there was somebody I can even rise. My drive and my passion for music made me rise because when I want to do stories, I survive involved. Push your data. They say, my DJ, when saw that tower, when you saw that you want to do it. By Vice Avamo, you need to write us with Diana and needed us to do it. But you understand it. Passion young, you don't feel that, you know, the best thing you did ever tell if you're a DJ, if you're a promoter, or an artist. These are checking to my links. Because when I know in us, I need you tomorrow. So I'm needing us not because of myself again. I want to tell this other side, right? It's because when it's one lesson, I know we need some I want to trade. Those other ones check. And I'll tell you this other thing. You do get a 2008, because of Fydale. It's me. Was every time in a gate Pamedzi, Peter clashing with Silverstone, JKB, Najabi. Okay. For the first time in my life, that's what I'm waiting. Now I'm 2008. And I got to IT group and later with them. Okay. So and they were next to the internet. They shut them up with the companies. Pina Madela Pay to one teacher. It was good on some stuff. So I mean, I got the bank. But I really namba dzake afonero nabangu afana ulipi amdara ndoshanda kuti akatsvaga zvandowana playlist yakanoridza yese yekunzi Silverstone that time yakanzi yakaita upper hand it's me and Amu and vakasimba I think iyo musi Wednesday vakazontsvaga mudhara ataiwa chizvipo but you look at the levels inini ndanda kuita level kuti ndaipa JKB ngoma we might dance one look to our nezvake aipa jabingo ndiaitopa jabingo records inini personal from kwekwe zvandozvo zvati zvaitoitika currently even when all they can even asokere no Fydale is telling the truth so 2010 ndaro wina clash yayo ndo madays andandi kuMozambique. I went to Mozambique for green passes zvese zvazvasunga paipa ndaitodzoka hangu clash yangu namai Dax kwangu sisina chubi yake taenda kunoti don't know about filings with my personal man filing sometimes I'm going to mari but it wasn't enough to pay for my transport fee kudabva kuMozambique kuzoridza ndisanombosvike kushanza yako ndaienda kunongoroclash namai Dax from there I think ndaitoridza Matabha 2-3 kuti Matabha kana ndidabva I'm doing of a personalized song. I'm doing a song which you play with a DJ. Fydale ndiye akaziya. So ndivana ndaiprovera Matabha at that time. The first person to voice a doublet for me, Anon's Papa Baby, is a veteran artist from Jamaica. And I'm linking via Facebook. Okay. It was a ninja food, a KC food. I can't do it and they other mama tanga to Matabha. I came a song na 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 na. I remember somebody's Banto, from the Tataka collector. So my clash do not make that Takatanga 45. I'm saying 45, I'm saying just a normal song. It's no clash, she paper.
but ini ndairi kuno ndaizoridzo madhabhu yatanga koletochi madhabhu wazwisisa then akapesera atova ma 100% tablet kuti nenda ngoridza ma personal songs atora nezvangu achitova next person from there there was other guy watakilasha naye kuchu ainzi Bashmouth anga ane base rake Cape Town aona boys ndoda kugadzira clash inonzi zimu yeka clash 2013 akandisa papost andina kuti asi andina kubaya randiri papost akatakutora mareason angu atinga ndadzoka kuZimbabwe. Okay, so DJ Fydale, Nazwanye, your story as a DJ. But I know that now this is food and DJ Fydale na nasana ngopisa we know pane mama legends akatosimuka already akatopisa hoje as a producer and a promoter. So saka zvitangarini mama akazopinda futi imomo sei. Alright, pana ndichita chi DJ wangu. I think 2006 ndakaita rombo rakanaka. 2006 7 I'm not sure. Pane mfezanzi apa Zingoni. Ndiye patempa so ainzi Mr. Wolf. Okay. Ndo mashingo patakaya muno. Some days ndakuenda ne connection ndakuchirodzo kana ndiita zvekupena chi. Yanga sina computer. Saka itoya chikumbiro kushanda neni chicha chibaya kumbiro. Makombita ine mdaranga sinowanike kuzodaro. Saka ishaza computer connection is the guy can dzitsa kurecorda ndatama kurecorda na 6 Pro. Not to kugadzira mabits. Atamanzisa kugadzira izvo mabits. Eli was part and parcel yesterday apa. Aitisa kugadzira ne reason mabits. Reason Pro. What was reason here even if fail. So from there takotaka kukiyakiya even kurecorda chichi tairecorda net my earphone akwete akadaya. No my earphones aya ano yemafoni amdara yemafoni so might of these cannot no that I wasn't zvakadaro obaira kuseri was mama computer edu ka sound ka computer edu yaive nepe mic nepe audio out alright so webeira apo beira then kwakazitomo microphones akadai so is the guy akanidzidzisa but before ndakamboita big ad padena apa beira ndakamboita big ad padena I think ndandifuna first big ad yam not big ad ndo party yayo kutoshedza wana pictures we Blackstone ma DJ muno wose kuti aranga sinya kubadara vanhu ngakora anoita big ad team rengo yoita si asiro kuti ano mapasa paze kana ayo aranga sari apasa taita mapateni pana ndai kunokurwa dance ora yazokuza zvipanapo then ndazira imwe big ad futi padena madeza nani kwa chichiri padeni pakona kunoita futi imwe big ad then pane manje pandakazoda kunodzokurodza kuti big ad padena apo pakera mama baby but mfiso chona manje akataiwa zvema patenya sikuzi asusuda bana era ndokupe mari chiwaramba yamwana katoma speaker tikamaudza bana apa mdaranga sanje bana mdaranga boda chona speaker bongo apakawa vanhu bana bel pakamanya vanhu kuisa rimbiri apa kati vanozonye vanogara pakamanya vanzisa so that was it then production yango keke so pandakazoenda kuMozambique and apa before mine DJ blogs zoti muchine song iri yamuchiri kuremember the first song yamunofarira yamakarecorda somebody panguva iyoyo yetanga alright sida kupindura zvakutaura inonoudza kuti nyanzore volume yako tutore munhu ndondoa saka ukona song yekutanga pane rinonzi chiko ndizitwa international rhythm ndakabetsera apa song iyo yaitizvo Skana linda, niyo skana linda, na skana murede. Ya varipo. Yanzi skana linda, niyo wanino skana linda. Wana Tevin, wana Runyararo, and those people ndakava record before. Asati vatombita tumbiri twakazoita twetwe. Those ndakava needza chitavene kumbisa munhu apa kutanga record. But we used to record by international. Okay. Then pakazobuda rimwe rhythm rainzi side of chichi tikari remix atesa masembo zvinhu pazasi side of university we did a lot chikokeka chibada saka azvi taita chisiya so 2010 now pandakazoenda kuMozambique saka 2006 futi ndakamboita rimwe video kana ndatombotora mumwe video ndikatori editor makamautorova futi editing ndaitorova izvo 2006 ndaitorowa ndanokumbira mudara chisani ayo first year akauya nekamera yake rekandandiziva wekukadi kuchakaro ainzi MCP vibe aimwe songi zvandirwadza zvandidisa moyo chichichi I didn't edit video iyoyo tikanoedita kujeni
ndakashipisa town kuzaiva nekombiyuta yakaenda but aive nesoftware yanzi uniso akudara vanhu ushaureko ndikatobudisa sindi ndikatanga kutotenderera noise fast forward handi kutaura chiti kandienda 2010 manje pakaizoenda Mozambique ndakazondosangana na MC Villa ndeve kuMozambique. Yeah. Based in Mozambique. No, wakashaya. That's the ladies. My brother also helped me a lot. MC Villa, unodzoka MC Villa, okay. Yeah. What happened is when I went to Mozambique, ndakaenda nemapapers angu kwake. Ndakatendera machina ndakadzidza inini but Mozambique inotaura Portuguese. So mese mandapinda vana aenzo ndaitaura whatsoever it is. Vana uzongorera kuti apata mfesa nichi ane makombiyuta. Inonomuona because handine masoftwares I could repair makombiyuta ndo grafta mabili. I could repair makombiyuta zinedeni. Right. Saka ndabva ndanosvika kuno MC Villa ndara ndine chakati. Adzamfana une zvese zvinizvi. Ndikatendi nazvo. Chichichi. Sembiyora think ndakamake up to 32 years. Zvatooma kudaro. Chichichi zvanobetsera. So taita madhire go after I don't have to music. Waiza chinoda music gaza chimakombiyuta. Ndovana kuti ndaramuona zvemavideo ndinoita se ndinogona. Ndakatanga chimurekodi. Mabhitsi akotanga. Mabhitsi mamwe avaitora chichichi. Kada video ndinoita se ndosota futi. Nditumakamera makamera tudikiniso. Abana sitora mavideo aya. Bana eta video barabuda. Sanotendereza manika ichisaona iloda chimusic. Ngokuya mufana henzi Lucas. Vatora video pese vareta barabuda. Saka ndiri pakati pekudaro pakabva padare kwa mwafana so. Vaive 4. Iwaiti keep sound. Wafata amdara munoloda music wanga zvaka oye mawexida. Akanakirwa namafana vanga vakaita ivavo. That was Loud H, Fydale, Flavor B. Momfis anzi. Achaziva amustera. Aidzi loda futi. But sarakira ishamsa rikumani. Ndikatotipa. Zvinhu zvakatooma baba. Kana afa. Ndikona daizo ndipatexplain nyanga ra ande padeni pangu. Kusara chi? Padeni pangu. Ndatanga kutogara chi? Mamato neka studio kenyu. No, pamba kwanza studio. Inini nanasi chiro ndikaudzwa zve studio ni studio ndizi. Alright. Inini chiriyo studio ndini. Alright. Chiro ndakakopuwa computer netundu shoma I can make music. Ndomudzidziri wandakaita mari. Inini chiriyo studio inangwa. Alright. Studio ndimi ndini studio from day one hakuna chinhu chandichizive. Chonzi studio ndini because ndakakopuwa any as long chingori equipment I can do anything. Okay. Ndatorekota pamhene. You are trying to say with the studio I see equipment. Aiyo. Audio is the experience in Mauri. Spirit in Mauri. Because there's even now I can say there's a lot of people on equipment but chavaita chinobati hapana. Wanzwisa kana kuti any song in the street hapana. But I recorda Mozambique ari kuda vareso. Vanhu vachidarika vachitenga mamuri musika. Pakavhurika so. Taitorekorda masongs achitese. Sakafana vaya vakauya. There was a guy anomufana anzi Loud H. The superstar fana akanibetsera. Zvakawanda to be where I am now is because of the shoot. He's a superstar because I gonna kugadzira mabeats zvokunyatso kugadzira. I gonna produce. Akawedzera experience mandiri. Zvekutodaro. Unzwisisa. Yeah. Ndisamudara padoya pandaya. Even mama works angu ekutanga. He was passing password to production team yekuti aisawo yeni. Zvakawandisa zvacho. I cannot mention names apana. He helped me a lot to ndisvike mandiri. Wherever he is, he's a superstar to Mozambique. So, akabva anowedzera that production level rangu rekumixa nekumaster ini ndaishandisa asini. So apa maishandisa equipment irana rake iyi. Aiwa vakamuuyawo vachagoma graft. Kataiwa go. Saka ini ndaishandisa asini. Yakaya nesoftware ndiyani. Abatiki nanasi ndiyo ndoshandisa. Saka iye akatouya nenyuweni. Indeshanza asini. Ndara inodai software chichi. Pese rakatese. Ndakutoibona. Itopi a lot of things. Even mixing nemasari zvakawanda. Because of him. Iye aizivawo. Iye aizivawo zvandaiziva. So we exchanged.